Zvaita sei? Kuwana vachirambi. Anzi ndiani akabata foni here sofoni aiwa. Saka ngavazoramba. Ngavazoramba. Vakazoita zvimwe zvinozooneka kuti ndini zveshuwa ngavarambe. Vanofanira kurambira iwe. Varambe. Bora zvakaita sezvipi zvamungati zvakaita kubata kana girlfriend right. Waiziya khanda yatotanga lada. Vachindiona paloji ndabatwa ngavarambe asiriye. Ngavarambe. Form 4 makanyorerwa here kana manyora? Ndakanyora ndenga kuti form 4. Saka ndimi nemuchitonyora. Kutonyora takatogara padesk kutonyora kutonzi time up. Kutovhala mapepa. Alright. Kana vamuchato ndakanosaina ndega. Alright. Signature. Makaisa hamuna kuisirwa? Aiwa ndakaisa I do. Alright. Ndozotadza kunyora paFacebook. Vakatoipirwa. Alright. So ngavarambe zvese zvamuchaita. Ngavarambe. Nezvakaipa ngavazirambe. Ngavarambe. Kana vanozoti zvakaipa vanoti ndiye zvinoweta haasiri. Saka ngavarambe zvese. Alright. Kana mangoma ngavatoramba futi kuti hamusiri muno. Ngavaramba tinhasindenyora. Vatoramba futi kuti haasiri ari kuimba. Alright. Alright. Masocial media munonyorwa nyaya dzakasiyana siyana mukuru, especially nezvenyaya yemarriage yenyu. Mune muchizviverenga muchizvionere? Zvese ndozviona baba. Serious? Ndongarangisa Facebook zvotodaro kuna chava chandisingazivi. Vamwe vanotombotaura zvakawanda wanda maringe nekuti ndingotaurawo zvandakaona pamasocial media kuti anza kana mukadzi ameno mwana wacho haasitori wake ameno kuti ndoya yachataura kuti vakuramba kuti mwana ndewangu. Varambe vachiramba zvese vangoramba. Zvese ngavarambe. Alright. Saka dzongori nharo dzine vanhu vemuZimbabwe mudhara ndimi mune muchitonyora, ndimi mune muchitoita zvese. Zvinoita kuti zvidaro ndezvekuti pasi rino pane kudzikisirwa kwavanhu vari disabled. Discrimination.